Kaziwe zvakare vana vaMwari, ndofanira kuchingamidza kuchirongwa chedu chamazuva ose kunhai Pastor. Pachirongwa pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogononge tinayo yakanangana neBhaibheri. Saka vane mibvunzo makasununguka kutitumira mibvunzo yenyu, tinoiwanira nguva yekuti tiipindure. Uyo zvakare makasunungukawo zvakare zvamunenge mawana panapa, mutumirewo kuhama dzenyu neshamwari tidzidze takawanda. Takupindura mibvunzo wabvunzwa nehama yedu panapa. Uri kuti iwo kunhai Pastor, chii chinonzi rapture? Uye inoitika vamwe vachisara panyika here? Ndoda kudayira kuti akabvunza mubvunzo uyu anogona kunge ari muteereri mutsva kuchirongwa chedu. Sometime last year patakatanga chirongwa takambopindura mubvunzo werapture. I'm still very sure, but ndambotaka kutsvaga asi ndatadza kuloketa pauri, but ndangoona kuti hazvina kuipa kuti tingoupindure zvakare. Chii chinonzi rapture uye inoitika here vamwe vachisara panyika vamwe vachienda kudenga? Ndikaita ndaverenga pana 1 Thessalonians chapter 4 ndo pavhesi yandira kuverenga ndo iri kutorwa izwi rinonzi riri kushandiswa rinokuti rapture. Chapter 4 verse 17, then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo kuti tichingamidze Ishe mudenga, tichawana She nguva dzose. Saka pari kunzi we shall be caught up ndo panoshandiswa vara rekuti we shall be raptured, tichatorwa toenda kudenga. Vanodzidzisa nyaya iyoyi vandoziva mapoka maviri akanyanya kubudikira. Boka rimwe rekutanga rinoti chiitiko ichi chichaitika secretly. Vamwe vanhu vachangoona vamwe vatotorwa vaenda, motongoona masara, kana ari driver atorwa wekombi, munongoona kombi yenyu isina driver. Ndo boka rekutanga. Boka rechipiri rinoti aiwa pachauya Jesu Kristu, vachiverenga kubva vhesi 13 kusvika pa16, Jesus will shout, a trumpet will sound. Saka there is nothing secret about the event. All eyes will see him, according to Revelation 1 verse 7. Saka it will be very public and audible and visible event. Hapana chinonzi secret. Saka ndo panonyanya kusiyana vanodzidzisa chinhu ichi. Saka vaya vanoti it will be secret vanoti vamwe vachasara. Ndo zvinozvitaurawo. Vamwe munongoona vamwe vasisipo, vanenge vatenda kudenga, imi mosara panapa. Saka ndo patira kuti tichitaura kuti Bhaibheri rinodzidzisa kudaro rekuti Jesu paachauya kuna vamwe vachasara vatori panyika panapa, vamwe vaenda kudenga. Mukaenda kuna 2 Thessalonians chapter 2 verse 8. 2 Thessalonians chapter 2 verse 8 inotidzidzisa kuti the destiny zvichawira Satani ndo zvichawirawo vanenge vachimunamata, vanoti vacharamba kugamuchira Jesu Kristu. Verse 8, and then shall the wicked be revealed, whom the Lord shall consume with the spirit of his mouth and shall destroy with the brightness of his coming. Satani anzochaonekwa oparadzwa nempiri yaJesu Kristu, whom the Lord will destroy with the brightness of his coming, or with the spirit of his mouth. Saka zvichaitwa Satani ndo zvichaitwawo zvakare vese vanenge vasarudza kuteera Satani against kuteera Kristu. Tinozviwana papi? Exodus chapter 33 verse 20 inotipa clue tine mhaka yezvichidaro. Exodus 33 verse 20 inoti iyo, and he said, you cannot see my face, for there is no man who can see me and live. Saka panenge pakuya Jesu Kristu ndokusaka 1 Corinthians chapter 15 verse 52 ichitaura panenge pakuya Jesu Kristu hwamanda ichirira, vapenyu vanenge vakagamuchira Jesu Kristu hanzi vachashandurwa sekubwaira kweziso. They will be changed. Nyama inoora yofuga kusaura, because hakuna munhu, according to Exodus 33 verse 20, ari munyama inoora anogona kutarisana naMwari husu nehusu akararama, unobva wafa, because the brightness inosurrounda Mwari consumes sin. Saka isusu kana tiri in this sinful state tikatarisana naMwari tinofa. Ndokusaka panenge paakurira hwamanda Jesu achiuya, vatsvene vanofanira kushandurwa nekukasika. Saka avo vasiri kuzoshandurwa nekukasika havasari vari vapenyu. Ndo pane dzidziso yenhema yavanodzidzisa vanhu kuti vamwe vachasara vari vapenyu. Hazviiti. Hakuna munhu anosara ari mupenyu atarisana nembiri yaJesu Kristu kana asina kushandurwa. Vanoshandurwa ndevanenge vagamuchira Jesu Kristu. Vasina kugamuchira Jesu Kristu havashandurwi. Chii chinoitika kwavari? 2 Thessalonians chapter 2 verse 8, the brightness inenge ina Christ will consume them. Ndosaka kana maakuverenga Jeremiah ndo chava verse yekupedzisira ndoverenga chapter 4 verse 23 ndoverenga 25 na 26. Jeremiah chapter 4 verse 23, 25 na 26 inoti iyo panapa, I beheld the earth and lo it was without form and void, and the heavens and they had no light. Ndo panenge pakuya Jesu Kristu. Verse 25, I beheld and lo there was no man. There was no man on the earth. Hakuna munhu anosara panyika panapa. And all the birds of the heaven were fled. I beheld
And lo, the fruitful place was a wilderness, and all the cities thereof were broken down at the presence of the Lord and by his fierce anger. Saka pakuonekwa kwaMwari ndakatarisa panyika ndikaona yasakara yaparadzwa, panga pasina kana munhu anga achiripo, neshiri dzanga dzatiza pamberi pekutsamwa kwaMwari. Saka vanhu vanodzidzisa kuti Jesu Kristu achauya vamwe votosara zvavo vari vapenyu vachiita zvavanoita. It's not biblical. Hapana kana vhesi inotaura kudaro. Panouya Jesu Kristu, vatsvene vachashandurwa nokukasika, votorwa voenda kudenga. Vakaipa vanoparadzwa nembiri yaJesu Kristu, nyika yasara isina munhu, kunyange neshiri dzinenge dzatiza. Kuda kudaira kuti zvajeka, Mwari atikomborere. Amen.